Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Iko zvine zvipata kufamba gera takurova muchadzidza zvakawanda gore rino ende politics muchazodzinzwisisa. Ndozvati kunoona kwakawanda kuti avanyatsoteerera kana vakateerera vanonzwira nechekure kana kuti vanonzi kamwe kamonzwire kavo kavanozviita. Now nyaya iri kupisa panapa pari kunzi Chamisa akapuwa mari naTagwirei. Ndo nyaya iri kunyanya kunetsa muma streets iko zvinezvi ende munhu ari kuputisa dhiri racho uye anonzi Ritendi Matinyarara. I don't trust this guy, but at this point munhu wese anenge ane bitterness anenge amwe kauchokwadi kaanongobudisa so mazvona. Munhu wese anenge ane bitterness anenge amwe kauchokwadi nekamwe kakunyeba futi at the same time kaanenge achiita. But isusu toda kuti tiongorere statement riri panapa because iye ari kubvunzwa ari kuti he paid Chamisa what in 2018 and 2023. Is this alleged or you have facts? No need to tarnish a third part in this war. Ndo mashoko ari kubvunzwa Ritendi Matinyarara iye achiti right bra kuda supplied all Chamisa's fuel needs and some money for 2018 elections. He funded both sides. Then in 2023, Chamisa was given a beautiful retirement package. The only question was he paid in full or partially as Moyo and many others? Chamisa has always been a project of MID from the beginning, a conversation for another day. Shoko riri kutaurwa naRutendo Matinyarara. Muri kuona pane nyaya yacho. Zokuzoti Chamisa chakati uko isu zvimwe zvacho tinenge tiri vanhu vekuti tine usimbe. Zvinotinetsa kuti tizokwanisa kuti se kuramba tichazviteerera. Handimukunzwisisa. Hatikwanisi kuzoramba tichingoita go deeper nyaya idzi tichitsvaga kuti saka ninge ndakazodai so musi wakati kuzodidi dzimwe nyaya. But onaika nyaya yekuti hanzi Tagwirei akapa Chamisa mari ndobva amupa petrol dzekuti akampeni pa 2018 and then in 2023 futi onza akapuwa retirement package. Inini kwandira havisi zvinhu zvokuti zviona zvine kakumeka sense ukazviteerera uri munhu wekuti unenge une twako tukunetsa unoona kungobvuma. But isusu izvezvo tasvika level rekuti munhu akataura nyaya hatichabvume takuti nyaya wataura tazvinzwa. But chimbotiratidzawo kuti mukomana achitengerwa petrol ndeupi umbowo hwatingabvumawo kuti munhu akatengerwa. Handisi kurambira Chamisa, handisi tomborambira. He is a human being like all of us. But nyaya yekuti munhu mozongobuda mune nyaya dzenyu dzamanetsana naTagwirei motanga kuti Tagwirei ndiye akadai so kuna Chamisa. Nyaya idzo dzagara dziri kungotenderera mastreets. Chamisa akazopuwa chakati, Chamisa akazodai so, Chamisa akazodai so. Panguva yatiri ine nyaya idzodzo chero tisaziteerere kana kuti titi dzinenge dzisina musoro panguva ine dzisiri relevant, dzisinga make sense. It is because tiri panguva iri kunetsa yebill number 3. Bill number 3 rine zvari kutoinawo zvakawanda ipapa. Saka ukadata zvekutamba unogona kungotorwa zibrush zidema openderwa vanhu vese ende munozviziva kuti Chamisa chanenge achinzi iwe shamwari zvisi zvongangodaira Chamisa chanenge akangonyarara kunge munhu ari pabheo. Panyanyo haana paanonyabuda achizotaura zvinhu zvakawanda unonzi iwe dzikama inyaya idzi mongozinyarara muchingodaro. But isu hatizokwanisa kunyarara titakuya takuvheta manje. Matakapuwa mari. Ko kana akapuwa mari pa 2018 maitadza nei kuzvibuditsa kuti uya apuwa mari uyu. Kana akapuwa mari pa 2023 uya now in 2026 makatadza nei kungouya pana 2023 pacho paya mubva matotaura kuti uyu wonaika apuwa retirement package so that taikwanisa kuzofambirana netime, taikwanisa kuzoona zvinhu zvacho zvakuita se zvakuitika kuti aiwa mukomana apuwa retirement package yakewo. Saka zvakawanda zvaakuita zvese zvinde zvemunhu aita se ananzviswa. But izvezvi kuti tichizvibhelieve zvaakutinetsei because pane nyaya yebill number 3 iri kunetsa. Izvezvi vamwe vanotaura kuti hanzi biti this biti that azodai vobuda vobva vodzoka kuti madhuku ari kudai ozodai vodzoka voti ninga akadhakura pakati akadai vodzoka voti ningi. Saka ese mapoliticians akadhakwa. And then the funny thing chandiri kutaura ndechekuti kana munhu wese uri kuti munhu wese akadhakwa iwo kuchiminzika uri munhu wekuningirira zvakabozi uona munhu ari kubva nekuzanupeva kabudai Chamisa akadai. Nyaya idzo dzatimbodziteerera dzina musoro tongoti menyaya dzenyu because panoitwa madhiri iwayo panorohwa matransactions iwayo ndokutaurira that is kana ariko
apana nombowana access kwa zviri because vanoziva kuti nyaya dzinokonzeresa because anenge akamupa wacho ndiye anofanira kubuda achitaura kuti right mukomana uyu ndakampa mari yakati pakati tobva tazoziva kuti zviri kumeka sense papi because iwo kana kutaura kuti Tagwirei ndiye yakasponza Chamisa 2018 na 2023 muri kuedza kuti kudii iye Tagwirei same guy futi ari kunzi ari data president kuZANU-PF ikoko ina hazvisi kundimekera sense inini ameno pamwe ndini zvangu ndega ndine brain dzangu dzinongofunga zvadzo dzega but inini kutaura chokwadi hazvisi kundimekera sense. He is the same Tagwirei osponsor rival anditi vanhu vafara kuti rival vaina maresources iwo kapa rival maresources unongochida kuzoedza kudii ari munodyiwa ka tarisa izvi zvode nyaya dzese dzakazobuda dzakuitikidza chinzi uyazodai so wazonzwa iso wajikwa pakati but mambirira nyaya dzikatoendeswa kumakotsi kumachinchi saka voswera vachitemesana musoro kuti anenge achitambisire chimari yake anotadza ngotora mari yake ngosponza pati yake anenge angoriyo anyway pamwe tiri kungoti iwe kwese oro kana kuti amastatement ekuti vati munhu ari kuita suku kuviri ari kuda kuwana kudya kwese handizive kuti inyaya dzechii dziri kunyatsoda kutaurwa panapa kana kuti chazviri kunyatsotaurirwa. To me it doesn't make sense honestly but regai tishandise mukana uno kuti titaurirane nyaya dzimwe dzinokwanisa kunge dzichitibatsira because chatiri kuda panapa kuenda kumberi kuti tizoonesana kuti muri Zimbabwe iko zvine zvitava pakati muri Zimbabwe iko zvine zvazodai so pane imwe iri kutaurwa yevakomana ivava toda kuti tiiteerere toonesana kana tichinge tazowirirana panyaya yacho muzondiudzawo kuti imimi munenge muchiona sei saka tikatingonzwawo zvekutaurwa nemamwe maZimbabweans sekutaura kwandakazviita ndakati mukana uno tiri kupa munhu wese. I don't know who you are, where you from, what you do, just as long as you are a Zimbabwean you are allowed to send a voice note or a video clip uchitaura anything about this bill number 3. This is your time and this is your platform and you made Kuliant, you created this whole platform. Inini I was just there kungotungamira nzira chete asi mimi ndimi my builder chinhu chacho kutoungana kwamakatoita kwese ikoko ndo kwanoratidza kuti makagadzira chinhu chenyu saka chinhu chenyu ngachikushandirei. Sendai anything you want to say, my voice clips, my video clips, whatever tichikanda pachivhiti muchitaura zvamuri kuda pamuzobozi ndozoti kuna umwe munhu ndakaenda kuma public hearings ndakakuudzai nzvimbo dzaisangana vanhu kwakati ndichiudzai ndakakutaurirai kwese vakaenda thank goodness vanhu shoko rakafambiswa vanhu vakafamba vakaenda vakanoita ikoko but now ndiri kuti chi ngatichinzwa kuti imimi vakashaya mukana wekutaura ikoko toda kuti tinzwe kuti panapa ndiri kupai mukana wacho mobva mataura ndozoti kuna vamwe vazhinji vari mudiaspora vazhinji vari muSouth Africa muno mukana wekuti vataure unenge uri mushoma uri limited. Let's do this now. Don't worry about this flyer. The flyer that is showing on the screen ndere company register ma companies inonzi Education Research and it yana mkoma owen vanokuregister company okuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit saka kana uchinge uchida kuitirawo izvozvo feel free kutora number wotaura navo kubatsira unotora number dzacho dziri pa flyer tarisakotasa paka flyer yako unotora screenshot kana kuti ukatora time yako unyatso save number dzacho zvakanaka then ubva uzotaura nawo then idzi dzakanzi send audios ndedze Kuliant TV chete dzekuti munge muchitase muchikanda manigirigini nyaya dzenyu dzemunenge muchida kuti muchitaura muchidiscussa tichionesana. Let's do this. Ndabita aziri pama wanu imimi urikeza imimi ma citizens pama wanu ana mawana anawo chero love mama tukuyo ana mawana anawo modi monzwa kuti Victor Matema danda uri pama wanu munhu wakadefenda integrity yelegacy nedignity yecorruption yeZANU-PF yokuti maZimbabwe andovhota kuMozambique ini dzakatoretswa ma-ID vanhu vachiona vakadhinaya kuzviramba hakuna munhu asina kuzviona paYouTube masvingo yose nechipinge yose manyikaland yose vandowana ma-ID ekuMozambique neekuZimbabwe zvakaitwa nebhabharian irerege rapresident Mnangagwa
Volkswagen Barbarian ndiyo yakazviita izvo. Masiya iwowo chaiwo chaiwo akatsigira uori hweZANU-PF kuti hakuna zvakadaro. Vana Tende Abiti vakatopupuma furo, vana uyu chichi Nick Mangwana akazviramba. Victor Matemadanda akatsigira kuti hatinambopa vanhu ma-ID ekuMozambique. But ukaenda mumasvingo mese umu muna vanhu vane ma-ID eMozambique. Akatovhoterwa futi muZimbabwe. Hai, muri mbiti zvavanhu. Biggest evil ZANU-PF. Biggest evil ZANU-PF. But Tende Abiti haana mawana anawana. Imimi maCitizen ndiyo munoteswa pamawana neZANU-PF nana Tende Abiti. Nokuti hamuzivi zvamunoita. Vaya vanotova muright direction yamusingazivi yokuitisa imi kuti musanzwisisa kudai. Nokuti ndosaka muchiona Zimbabwe havatenderi kuti technology ive everywhere. Technology ive everywhere. Vanhu vachiri kukwira mumuti kutsvaka network. Makore ano 45 years in independence. Vanhu vanokwira mumuti kundotsvaka network, kutokwira mugomo kuita makude. Nguva ino yatiriyo kwira mugomo kundotsvaka network. Kutambura magetsi kuti handetiri paaparaseti. Kunyima vanhu magetsi avanozvitengera vega. Saka unoti government yakakwana.